vano zvinji vanofunga kuti kunzi international kuimba nechirungu ende kuita music yekwa America kana yeku Nigeria kana yeku South Africa vachitize muno vasingazoti Zimbabwe is part of the international community so music yemuno futi it's international all you need to do is kuiridza zvemhando yepamusoro chete over Africa you market zvakanaka what international yeah saka dokanisa nofana uchifunga kuti no ndifunga kuti tenenge the gate copy Nigeria mukangokopa vamwe vanhu chete ka matoputswa ne international because what happens is the international community no conscious as in two authenticity and originality authenticity is something like yourself yeah authenticity is something like where you come from kana uchibva ku DRC vanoda kutonzwa rumba kana uchibva ku Jamaica vanoda kutonzwa reggae kana uchibva ku Zimbabwe vanoda kutonzwa zvinhu zvine kambira mbira mukati kana zvine ma sounds tuke ku blow out to ma Mugwe. Anything chinoratidza kuti uri weku Zimbabwe ukada kutotiza u Zimbabwe wacho watotiza u international I hope and pray that a lot of young up and coming artists are listening to the golden history of music in Zimbabwe music industry in Zimbabwe yakatanga 1930 akona mabendi rock tikati mabendi funk tikati mabendi all types of music vacho vainzi mabarons vana Thomas Mapfumo Oliver Mtukudzi Choniso Marayira Stella Chiweshe Bundu Boys ndo vakadya mari nemagitara vaita dzemuno vacho sefanduti muno Zimbabwe at times the music industry is so confusing and dzimenguva what trends and what sells zvinhu zvakasiyana so yeah so anogona kuita mwe music yo trend wobuda paningiwo wina mawards wakoverira pa radio ita sese but kana chikwira ndege kutonoridzira maZimbabwe nzaro diaspora maybe muka classroom was hauende pa festival because there's no way yonga no turi kuenda pa festival iri ku France wokusodza kuti unemba Danzo, kana R&B uchibva Zimbabwe. Kana kuita danzo vanongoenda ku Jamaica. Kana kuita R&B vanongoenda ku States. Zvapera. Zvatopera, why should they take a copy kune original? Wana. Sando panorasika manje vanhu vazhinji. Kuti vanhu vazhinji they don't want to check history. Vanoda kuteerera ma theories evanhu. Alright. Check history. History inongokuzva. That's why history keeps repeating itself. Because I'm checke, wana. Yeah. The reason why history keeps repeating itself ndekuti mazita ndo anochinja but the system remains the same. Kuridza foreign music kwaitwa nevairidza rock ma 1970 ka. Ndo same zvirikuitwa nevari kutezera Nigeria right now. It's still the same system. Zita rango chinja chekuti ya Nigeria ya Afrobeats, ya dancehall, ya reggae, ya chichi. But it's still the same. It's still the same thing. History keeps repeating itself right in front of our faces. Wana saka that's good advice, you know. Wana fana manje ndokaro tukwa pano zvitaura vanhu vanotaura ano murudatisa zvakutaura. No. Why is it every time but not indo music iri modern? Ndiri iri ko mazoni it's always foreign. Yeah. Why don't we have local music iri modern? Iri modern. Eh, bozo katosa. Sungura. Eh, iri modern. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it's like it's like it's like it's like it.